kuna Loti uya nenyaya yako yekutuka Sabhuku Chimundege namambo chireva kuti Loti arikuwa mhosva yekuti paakadenhana naSabhuku sevedzi vana vavo apa yakuita kuti vamwe muone pikicha yacho iripo paukama hwavo hwoSabhuku. Saka Loti paradzai Elijah Dandira idzinza rimwe chete. Saka Elijah Dandira akutukanidzana naLoti Chimundege ndipo pavakatukanidzana ndokuchipatanidzirawo zvakare nekutuka Changamire. Ndonyaya yekuti sana kurai muchindimbu baba pamusoro Changamire vana vano vadzikoma vangu ini ndini baba ndasara mukati memusha ende zvo mukati memusha imomo ndasara mukoma mudiki wokupedzisira ndovakandiita kuti ndizova Sabhuku ava vana. Dambudziko randinaro pavana ava nderekuti nhasi vari kutora masimba angu inini mukati memusha pautungamiriri hwangu. Chiripo ndochokuti naLoti Chimundege naye paradzai Chimundege vakuzvita ivo ndivo maSabhuku. Vakutonga mhosva vachibhadharisa vachiita mabiko mukati memusha. Ini kana kundiudza hapana. Pamusoro pezvo mushure uko takaita kuti tipirwe mapini nachifu vanga varipo. Nhasi vakaenda vakanoshisha pini iyoyo nemabhuku kuno mupusa wachifu wandainge ndinaye. Hezvo vashisha kudaro ndainge ndabuda ndaenda kurufu Chinhoyi ndadzoka mukomana uyo sezvanga ari musekretari kwandiri akandisvitsira shoko kuti no mabhuku yaye nepini zvamakandituma kuti ndiende kunotora mari ndakabhadhara ndakauya nazvo asi vana venyu vakanga vakuda kundirwisa saka ndakaita kuti ndivape pini iyoyo nemabhuku ndivo vanazvo. Chandasara nacho idate stamp ndiyandinayo pakanaka. Saka inini ndakatora mukana wokuda kuti nditsanangure pamwe chete nevana vayo kuti vakomana zvamakaita kuno mukomana uyo hazviite aiti achata handover zvinhu izvi imimi neni tese tiripo muchionawo kuti ndapirwa zvinhu izvi hezvo zvekare ini ndini ndakabvisa mari yekuti zvinhu izvi zviuye mukati memusha. Chirudzii makaita zvinhu izvozvo iwe inotora zvako kwezvinhu zvedu hei vakomana ndozvinoitwa ini Sabhuku Elijah Dandira Chimundege ndini Sabhuku Chimundege nevana ndizvo ndivo vari matare wo mudzimu uri ikoko namambo ari ikoko kuratidza kuti mambo uye ndiye ari kukajokoto. Saka kuda chii kwari iye ndikuda pini yangu yandakabvisira mari kuti akarejestwa pari zvinhu izvi Sabhuku ndiani? Ndini ndakarejesta. Ndimi pari ndino ndimi original Sabhuku kutotamira mari izvi vungu. Iye asi akakutorera pini? Akatora pini. Anonzi ani? Paradzai Chimundege nomuning'ina wake ndivo vakaenda kunorwisa kuno mupurisa kuda akakutorera pini yakatorwa yakatukana mambo Paradzai Chimundege. Paradzai Chimundege akakutorera pini ndiani? Iye Paradzai Chimundege ndiye chete iyeyo ndiye nyakutukana kutora pini ndivo vari kudare rachifi vayo ndiyo makorokota zvakare ndiyo matunzi yemudzimu uriko kuyoko yari kushanda namambo vaye vakomana iva. Regai sisi changu kuti pamwe zvemudzimu pamwe chokwadiwo mheni mudzimu wanengwana regai tikotaura nyaya yekuita se yekutuka kwavakaita mambo varipo nonyaya yekutora kwavakaita pini kana mipiti mimidzimu original Sabhuku izvi ndozvada kutaura pini iyo inofana kuzoa kutukana kwavakaita mambo kunofana kutaura nezvako. Zvose chimwe chikumbiro chakandinacho
ndakati kana mune zvimwe zvamuchazotaura ndikangetatanga kuti ndakaendesa nachangamire nakuvharai ndikapira kuna changamire mune mabvutiro ndachangamire yabva kwatiri makurukota kana kubata iri maminitsi mairi changamire panhauya vachimundege naroti neyavachimundege naparadzai chimundege yekuti vakatorerwa pini vakazotukwa vakaita sei saka makurukota vaiisa kwamuri changamire kuti imi mungaitsiripetudze nekuti vakomana vacho vari kuramba kuuya kuno saka dunhu nderenyu miti mungagunoziva kuti mungaitei kune vanenge vachiramba kuuya kudare vacho right maita basa vachimundege kuuya mhuri yenyu yaramba kuuya kudare asi kuramba kwaita kuuya kudare hazvititadzise kuti tiitonge tiise judgment asi ndisandaisa judgment toda kuti nyaya yepini tinoigadzirisa tine mapini mamwe ari kutouya izvozvo ari kuwa madzisabu vachazombokuona pini yapapi maisa futi pini papi ivo ngavagare nepini iyoyo ari kuuya masama mapini manyowani inoita kupfekedzai pini vakazara vanhu vese vevhileji varipo chikupai pini yenyu iyo zviri kunzwika zvinhu zvadaro imi michicha manga muchida kune vana venyu kutuka kwamakaita zvisiri zvamwe ndinoziva zvangu zvandichazovachacha imimi zvamuri kuda kutuka kwamakaitwa nevana chii chamuda kuti vakubhadharei inini shuyo yangu ndeyekuti shamu yanga ndichida kuvapa vese ngavabhadhare mbudzi pamusoro pezvo ndikuda $50 up and down kufamba kwandaita mashandisa mari yamashandisa kubva pamakauya havana kuuya pamauya havana kuuya yaita mari yese kana muchiri kuziva akasike kutanga ka makambouya panda dhora ira makambouya havana kuuya makauya havana kuuya da kuti mari yacho yese iyo muzoidzira ngakuti almost ya $10 pamwe tichiri nechikapu ya $10 ya $10 kusvika padarira nhasi ya $10 nyorai zviri zvavari kutaura kuti vanofanira kuzopiwa mbudzi imwe chete nanhenguyo chimundege mbudzi andi vanhu vachoitu nemari yavanozobhadhara $20 10 yavanozobhadhara yavanopa sabu kumutuka kwavaita kwamambo anoda mbudzi 3 dzaanoda kutuka mambo pamunhu mumwe chete uye 3 zvapera mazinzwa vachimundege rega chaizvo nepatinogona kuti mubatsiro mupiwe mbudzi dzenyu dzatataura idzo endai musainapo